Dhavhidha wakatambawo kusvika mai vapopota, Miriyemu ndokuimbawo, neni ndoimba. Zukuru vasekuru sei, ndikandoda kukurudzirai kuti zviri nani kuva late than to be the late. Manzwaka? Ndatotaura so semunhu mukuru. Chiteerera, kana unga usati wasubscribe pathis channel, nokurudzira kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada video you will be notified. Ndichida kutendai, ndida kutendai nesupport yese yamunotipa pano paSaint TV, nekuSaint Trending TV neSaint TV Foundation zvakare. Support yese yamunotipa tinoti thank you very much. Tine vhidhiyo rataisa pa first pinned comment, hande tinoona zvakare vhidhiyo re raitwa neveSaint TV Foundation, first donation yavo yavaita, handiti? Ehe, tichida kungotenda nesupport. Right, inzwai vazukuru, pane nyaya iri kurwadza, nyaya yaitika paGweru yandauya nayo pazuva ranhasi. Zvinonzi pane motikari yanga ichida kuzama kupinda, kucrossa rwizi rwanga rwakazara munzvimbo yeGweru, handiti? Ehe, so motikari iyi yazokundikana kunge iri inocrossa, yakazokundwa simba nemvura ikatorwa. Sekuziva kwenyu kuti mvura yakanaya yakawanda, iri nedzimwe nzvimbo akutoita semafloods, handiti? So mvura iyi, motikari yazotorwa, zvazosvika pakuti pazofiwa nevanhu vanga vari mumotikari, chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinosuwisa chaizvo, handiti? Ehe, tichiti may their souls rest in peace. Patime yachona yatanzwa nyaya iyi, mapurisa anga achinzi nevefire brigade vanga vachinzi vari kukwanisa kurecover mitumbi yevanhu vaviri, pachinzi pane imwe zvakare mitumbi isati yarecoverwa, yavanga vachiri kutsvaga, handiti? Vachairi, ndinokurudzira kuti kana mvura yakazara munzizi, ngatisacrossei nzizi dzakazara, handiti? Zvitori nani kurega kuenda kwatinoda kuenda, zvitori nani kunonoka kuenda, timbomirira kuti nzizi dzinge dziri dzinodzikama, tozozama hedu kunge tiri tinodi tinocrossa mvura yadi yaserera kana kutoti yapera, nekuti zoni kazhinji nzizi dzinowanzohwina, dzinowanzokunda, tikada kuita makakatwana nadzo, handiti? So ngatichengetedzei upenyu hwevanhu. Ngati kunyange mumigwagwa, ngatichengetedzei upenyu hwedu nehwevamwe zvakare, handiti? Ehe, so ndonyaya ndauya nayo yatada kungoti tinge tiri tinokuzivisai from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino. Tichiti chi much love.